Lupisa babakati. Ichokwadi muri yeZimbabwe kutaura kuno kwati tiri magutu anditika mikono mutumba nevarume vese ava ndokuti gutu yacho anditika makoma musiri sei pana pa ndopanonzi papi ukarese panonzi pagutu papandawana ndopandawana yacho imbondiudze kuti izonze mupandawana mbiri yepano ndiye mupandawana kupa uchiwana wokupa uchiwana uchitore hwavo uchipawo ndomupandawana aichokwadi muri yeZimbabwe vaonaka ndovarori magutu ava zviri sei akomamwe pana pamunoita ndezvemudano inoita mota ii munoudza vabereki kuti rinoenda kwakati neimwe nzira hamusi mawindi asi munobatsira vabereki orati mazvinzwa muri yeZimbabwe vanobatsira chii aiwa vakawanda vari kuvhara chao aiwa vasi varume chetika muri seko magutu munomu munenge muchiita ndezvemaikiro munotengesa muri vhenda saka basa riri kufamba here ndangoti ndingodarika wangu nemagutu ndanzwa mbiri yekunamirana kwevanhu chiiko gutu koivo vana godobori vari kunamirisa vanhu vari kwene hanzi anobva neharare kwenyiko musati harare so hariratidze kuti kunamira vanhu akomana aripo makedha muri kumaona